Ndaiwana Hama Yakanaka Ndaiwana Ndaiwana Hama Ndaiwana Hama Concentrate in this nobody gonna marry. Yakanaka Ndaiwana Hama Ndaiwana Hama Ndaiwana Hama Yakandinakira muzita renyu Baba, muzita remwanakomana nemuzita ramweya anoera, tinokutendai Mwari umangwanani ano. Zvamakareva ndio zvamunoita. Tinogamuchira mabasa matipa mweya mutsvene umangwanani ano. We receive, oh God, nekuti hamugone kutanga maita chinhu musina kutanga machiratidza kuvaranda wenyu. We thank you for remembering us in a mighty way. Tinokutendai nevana vedu ava vamapa mabasa. We don't have any connection. You are our senior connection. Tinonamata mangwanani ano muzita raJesu. Ndimi Mwari wedu. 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 Vakati Paul pane vari degree, pane vane macertificate ari mudzimba, vamwe achagara. Ndimi Mwari wedu. Ndimi Mwari wedu. Ndimi Mwari wedu. Vamwe vane kwavanoenda. Isusu tinouya muzita raJesu. Iroro ramunoti ndarire yechokwadi. Akatendeka vanowana rubatsiro Mwari. Tinokutendai nekubreka machains ose anga achipesana kuti tisave nemabasa. Tinokutendai nekuvhura magonhi ekuti kana muchinge mavhura hakuna unovhara. Tinonamata muzita raJesu. Mumangwanani ano Mwari wedu, tinopinda kune HR imwe neimwe pakanyorwa mazita akakanganikwa. May you bring everything unto remembrance. Mumangwanani ano kune mabusiness anga akakolapsa, pamavhura mabasa. We are sustained by your grace. Ngazvizivikanwe Mwari kuti upon this all night we are testimonies. Tirimbo dzekugona kwedu. Pamwe pacho mamwe mabasa takatarisira ari mhiri kwemakungwa kuti tinoenda sei, we don't know, but we put our trust. Mazvireva izvi Mwari. Tokutendai Mwari. Tokutendai nemazvamatanga kuvhura pakati pedu. Tokutendai nekuvhura magonhi. Tokutendai nekuvhura magonhi emhiri kwemakungwa. Tokutendai Mwari. Tokutendai mandoko shia mandiri bukusi ya mahaya. Marike telebo shike telebo kandi kishia maha. Gantu kushia mandala bahoya. Rentili mushiki ya makanda la baku. Rendi kanda kandi ya mahaya. Tatenda tagamshira.
tagamuchira, tagamuchira ngirozi, tagamuchira watumwa varikupa zvinhu kuvanhu, tagamuchira. We receive, oh God. We receive, Master. We receive, Jesus. We receive, oh God. Tagamuchira zvamaita pakati pedu, tazvizwa Mwari, tazvitenda, tazviziva. Mazviita mutsvene, mazviita mweya wacho, muri kuita chitsva pakati pedu. Pfurirai mberi nevana venyama, zvizivikane kuti muri Mwari. Tinokutendai kana muchinge matovhura magona, hakuna anogona kuvharika. Muzita renyu Baba, reMwanakomana, nereMweya Mutsvene. Amen.